Aiwa, ini ndakatorerwa munda nasabhuku womwana wangu wakafa. WaMugove? Eh, ndokubva vatengesera vanhu vaviri. Ani nani? Mwana waChifurira mukuru, mwana wake wakawana handisi kuti rini naSanjeni Jose Rumbirai. Alright. Eh, saka paitika rufu rwavaChimunhu ndopandakaona taenda kunobetsera vanobika zvitsotso hwakatorimwa hwahwa hwokutorima hwepiri pagore rapfuura iro vakatokohwa zvavakarima nyimo ndopandakaridze mhere kuti ah tinoresvokuona chiko ichi unti wamwana wangu wakarimwa naniko Mumwe wakatovaka imba mumwe ndiye akarima. Handisi kuti vakapuwa madheni mangani, zvinongova zvidheni zvina zvoga. Alright. Saka ndopandati ah, ah, ah. Madzimai aya akati aiwa musaridza mhere mai Mazuru, chinyararai imi movhunza kuti eh, mupurisa washe ndingamuwanira kupi panonzi mambo ndiye anopedzisira kudii kutaura parufu. Ndokubva ndanyarara hangu ndokuenda nezvikuni zviya madzimai ndikunotsveta. Ah, ndazarirwa zvokuti ah, ndodiko ndinomupurisa wacho ndinomuwana ndinomuziva ndandisingazivi ini mapurisa amambo saka ndakazotadzwa navamwe vamirira zita renyu pakupedzisira kwenhamo kuita nhoroondo mhm. ndokubva vamwe vati ah chiuyai kuno avo vamunoona veienda kubvute ravo vaitoenda kubheriya yavo mhm. ndokubva ndavateverera ndokubva ndati ah kuda ndingaita zvisiri zvomurayiro vanotaurwa navo here pezvikanzi ah, hazvina basa vadanei mindi pamunoenda ndobva ndaenda pavari ndobva tapota seri kworuzhowa womusha wachimunhu ndopandakanovakulikurira vakati ah zvakanaka Mhai zvamataura wakatorerwa munda handisi kuti munda wangu wakagohwa nani saka ndopa zvanzi ah imi munotsvaka eh, mari yedare ramambo mouya kudare ramambo ndikati zviripo ndezvokuti madyira vana vano munda wakagohwa vari kuharare ndovo ndonoudza nefoni zveshuwa ndakanovaudzawo nefoni zuva iroro ravigwa chimunhu ndokubva ndazvanzi zvanzi zvakanaka tazvinzwa pakazoitika dambudziko romusikana wacho wakawanikwa kwamurambinda kwa, kwa kurwara kwake kwekupere fungwa mm. Saka vava voita zvokufamba nomwana vachinorapisa vachienda kunonamatisa nokuenda kuhospitari ipapo mari yaka yakanonoka kuti ndiiwane ndopandagara pandagara pandagara ndikati ah, ndongovafonera mazoti kudiiko ndakamhangara nyaya yomunda kutorwa kwawo nasabhuku kwamambo uku kunodikwa mari 25 zvikanzi ah, tichaona tichaona ah ini ndokuona kuti nguva yapera munda ungatodizve ungatorimwazve vava vatorimazvo vakatokusha ndopandakwereta mari 25 kuna vandakakwereta ndopandakazouya eh, kumupurisa takataura navo kumusangano kumakuru ndobva ndaenda kumba kwangu kunovapa mari ndokuzouya vamwe akati aiwa imi moinda kwasanjeni nyaya imbotambwa padare pasabhuku saka ndakaendawo kwasanjeni sanjeni akati hazvakanaka mozouya kwasabhuku nomusi womuvhuro ndakamukawo ndokuenda kwasabhuku nomuvhuro saka sabhuku vakavafumira kungati kwavavo nhambo nhambo seyandagara yatagara pano sabhuku vachisvika vaingova vanhu vatatu mambo vakapuwa minda munda wacho vaviri nasabhuku wetatu ini ndaingova ndoga saka ndokusvika sabhuku vaye tokwaisana touchirana ivo vakanogara havo sokokoko vaye vakati sanjeni akati ah eh, sabhuku ava mbuya vauya kunzwa pamusoro pomwana wavo zvikanzi wani zvikanzi wamugove ah, sabhuku vakasumuka kwavanga vakagarako zvikanzi munda wamugove mugove wepi ndikati mugove wangu zvikanzi wakaupiwa nani ndikati wakaupiwa nasabhuku paina nhevha namukwesha ndovakati pamunda isi takauya 89 90 ndeyatakapiwa minda iyi nokuvaka dzimba mhm. imba yemwana wangu takazovaka murume afa ini ndirini ndofambira Kuti stand iyo tichivaka imba nomwana kunana ng'ombe. Saka minda iyoyo yekare ndo yamakatorerwa? Mukadzi wake wakafa vachingolima munda iwoyo, nomurume wakazopedzisirawo, ini ndikazolimawo ndaana vana. Saka sabhuku vopenga kudaro, vakandi musatanyoko, ibva pano, futse, munda waMugoyo uripi wakapiwa naNhevha apa? Ndandamboti, ah, nhai sabhuku, ndo dare racho here ravanhu kuti imi muri vatatu, ini ndiri ndoga? Zvikani unoda kuti pauye ani? Tikati vamwe varume vomuchato, chinda unovatora iwe. Ndikati, ah, heya, ndikunyarara. Saka sabhuku vakandipengera zvokuti dai ndakandine mwana wechikomana, kuda unga yakatobatana nasabhuku kuvarova, nokuti vakabva kwavaivako vakandivinga, futseke musatanyoko, ndinokurova, ibva pano, fokofu. Ndikati, ah, kana uchienda kwamambo zhirai iyi zhirai, enda kwamambo kwacho. Ndikati ndotadzwa zhira yokwamambo, ina handikuzivei. Kana tisingakuzivi ndichanodii? Ndichabvunza vanokuziva, ndienda. Saka ipapo ndakaenda kumba, ndikati muri sabhuku chaiye chaiye, ndakabata pachifuva kudai, munondiudza musatanyoko wamengu, makavata namai vangu, munoziva mai vangu ini. Ah, ndakarwadziwa. Ya, oh, ya, tapanzwa. Nyaya huru ndeyekutorwa kwomunda. Ko imimi maishanga munogarepi? Kwani kwababa Mbombo? Ko pamusha penyu paita sei? Ndakarashirwa hembe nemwana. Nemwana upi? Nakiri. Hanzi maita sei? Hanzi handidi kuona pano, munoita ngozi pano. Ko pamba penyu pamaigara? Pamba pane sabhuku ndiye wakaisa mwana pamba pangu. Kume. Ani? Kume. Vakaisa mwana upi? Shona. Pamba pamukwesha? Ee, kume ndiye unomhosva. Ndoda hembe yangu. Garai zvakanaka. Teerera, parugadzira. Teerera. Pakaiswa Shonai? Ee, nakume. Ha, ndisabhuku. Ndisabhuku ka. Ni vana vangu vari kuinda papi? Vakwata vangu vari kuinda papi? Koi wanga uchigarepi ipapo? Ndaigara kwakiri. Kiri ndo wakarasha hembe dzangu. Hanzi zvakanzi maita sei? Yapana, handidi ngozi. Ndabva kumusangano zvakanaka, uya kuti kakara kakara nini, handidi ngozi pano. Ndadaviri muripo. Kiri wacho uripi? Uyo uri kuseri kwenyu uyu. Haasi. Haasi Kiri, ndimushoriwa. Ndimushoriwa. Wakandirashira hembe sekuru, ndisina mhosva nawana kwamuntu. Ezvo nhasi vari kundisvora. Ezvo ndiri kufamba nenyika ndichitsotsotsvaka hembe dzangu. Ndakavatapa, ndavatapa, zvabva nakume. Kume ndiyo wakapa utsvona hembe yangu. Ausaseka, noda kukutongesa chadzo, unoibhadhara mari nandibhadhari. Alright. Alright. Nyaya dzako parugadziriswa. Nesi munondidzikamba pambangu ndichifamba nenhamo ini pana ndaenda pandatota hembe dzangu. Nesi magarika, chigarikai. Pano vamwe kwamondero ari pano? Uyo makumbo uripo. Ndovi? Uyo makumbo uripo. Uyo. Hati. Ndo mamondero. Uyo atatega. Mai vacho ngave nawe, vanonzi wokwachigogo ava, ngavauye kuno. Mbuya wokwachigogo, ndianani mumwe wokwamondo ari pa? Ah, ndiona seivo. Ya, ndiwo akadziona hembe uyu, dziri mudondo panairo futi uyu. Muchindirashira hembe dzangu, ndiri mbwa kaini? Ndizimbwa? Ah, zvanzi kwa mwana chirega ugadzirisiwe zvinhu zvese zviri kutaurirana. Parugadziriswa. Wakapuwa Jose Makumbe, mwana wenyu, ndiye hanzvadzi, wakapuwa hanzvadzi yenyu. Zvaita zvakanaka kuti ndima amwe acho epamba, ndobva mumwe wapuwa mwana wachifurira, mwana wavava. Ndizvo here? Ava pavo pakapuwa Shonai, asi pamba pamaishanga hamupazivi here? Unopaziva? Pamaishanga mopaziva ka? Panogara ani izvozvo? Shonai, handiti? Ko imiwo Gambiza, munozivawo chii? Uyu uri kuti ndakapapa pangu pakugara Shonai, isu vamwe hatichanyanyi kufamba kachipota kuseruka, hatizivi. Ava mbuya Mazuru vanoti munda wavo wakapuwa muramo wenyu, baba achipiwa na nemwana waEdison. Pamusoro imagira, ini yaya ndinoziva ndichiwanikwa 86. Ndakawana amai Shanga vari paChiguramangava nemurume wavo. NaMukwesha. NaMukwesha. Eh. Kusvika Mukwesha afe. Mukwesha anga ane munda wake wataa tichizivawo. Saka munda uyu takazongoona amai Shanga vachinzi ibvai. Hatidi kugara nebenzi. Pamunda iwoyo. Pamba ipapo ndokubva vaputsirwa chiimba changa chiripi. Chamatombo. Chematombo chiripi. Ndokubva Shonai anzi chivaka apa. Sazita. Shonai ka. Sazita. Eh, ndiye atinoona aripo pamba ipapo. Ini kuti ndizive kuti ndevava vakapa kana kuti ndichifurira akati vakapa munda pomukoma wangu ipapa handichadi handichazivi asi munda wamaishanga wakatorwa nani nashonai nepamba pavo ndingangoti munda wese neguva ndipo pariri munda wese wakangotorwa nani nashonai ndokubva anopowa futi mumwe munda wemwana weyazvanzi yangu nasabhuku chivi uya munomuziva eh. akasiyana ake vaviri ini ndikatomboenda kuna baba ndikati ko imi baba inda muchigova minda yevanhu ndiyo vakaguru muno ndokubva vagova futi munda wachivi hmm. wemwana wayazvanzi yangu ndokubva vapa shonai futi saka shonai ari kutorima mimengo yemwana wayazvanzi yangu nemarinda ari kutorima papi ari kutorima ipapo ko yambuya mazuru ndokubva pana mbuya mazuru ndino witness ini handityi hangu kufa ndino witness munda ndiwamugove wambuya mazuru eh munda ndiwamugove nokuti mugove uyu aitouya vachiti vatete ndipeiwo mbeu yakati ndipeiwo mbeu yakati achirima munda upi munda uyoyo saka takazongoona munda wanzi wa watogovewa uyu mwana womwana wachifurira watovaka pai mumunda memwana wambuya asi mugove uyu ane vana vake vangani vakomana vangani vatatu vanoda kurima asi vari kungotora minda yevanhu vachingodii wavadheerera votora wavadheerera wodii votora oh. Matova land baron zvenhai sabhuku. Munoziva inonzi land baron inosungisa nhai maryira. Eh. Chimbomira henyu to hatichakubvunzai maryira. Totoda kutokuchengetedzai chose mukaona tichikudaidzai. Nezera renyu hamutombofaniri kupinda panyaya dzakadai. Ndofanira kuitwa nemasabhuku madoko. Toda kuti muve muri sabhuku anotori nechiremerera. Ndosaka tichikutokuchengetedzai. Asi zvamakutoita izvi masabhuku zvakutoratidza kuti matova land baron chaiyo yemutaundi iya inotaurwa iyo ino kuno kumusha towana vanhu vanee vachingotengesa zvinhu vachipa vanhu maishanga vanogarepi ngatitangei tichidaro toenda nenyaya ipi mukadzi wenyu uyu anogarepi mukadzi wamukwesha eh taurai henyu makasununguka mati eh mashanga uyu kuti achifa eh pakaitwa manyaradzi uh-huh. anogova zvinhu zvese mm. aipa saka pane manyaradzi ka paona nababa mukahukuka nechubheki mm-hmm. nabasa mm-hmm. napenman mm-hmm. ndiyo vamunyaya wacho Aiwa, inzwai ma inzwai marigirega regai tinzwe. Tati eh, ora imi nangai pa panyaya yekuti pamba pamaishanga wozi maishanga eh, mwana wokwachiduwo zvinozikanwa nomunhu wose akatorana nashonhai eh, mukoma wenyu mu ndokuzvara vana vekwamondo nanhasi vachiko vapenyu vana vekwamondo vekwenyu imi vati imi ndimi mondo wacho ndimi murume wacho maishanga vaka murume wavo akafa vakasara maishanga iri shirikadzi taitarisira kuti maishanga vanochengetwa nevarume vavo vanoti imi chifurira nevamwe venyu ende imi muri sabhuku Munofanira kuziva kuti zvinoitwa ndezvipi kana munhu asiiwa ari oga. Iye zvino pamba pamaishanga Shonhai wakatanga Shonhai mwana wamanje manje ka hasi mwana wake wekare ka akatanga kugara porini Shonhai vanoziva nguva yakaita sei? Imi sabhuku Shonai wakatanga kugarapo riini? Akapuwa nani? Wakapuwa nababake. Munda wamukoma wangu wasara. Zita wacho ndopa pamunda wamukoma. Uyu anga atobva here? Eh? Paakapuwa ipapo. Uyu anga abva here? Asinda. Anga aendepi? Eh? Anga aenda kupi? Kuna anga aikwa chiduwa kuna anga aikwa zvekuti akapa musini we Shonai wakapuwa nani pamba penyu? Wakapuwa naKume uyu. Ko chifurira anga aripi? Iwe ndiwakaputsa imba yangu iwe Kume. Ya. Mira zvakuparugadziriswa. Eh, imba yangu ndoida makaputsa mese nemukoma wako. Imba yangu ndoida. Kuti futi nenoita ngozi kumba kwako izvozvi titenge sandinyangadza satanyoko. Unoita ngozi izvozvi. Mudare. Mazvita mudare. Nyararai mudare. Ndazvinzwa sekuru. Vakapuwa mutumbu kwachiduwa. Vakapuwa mutumbu. Tinda kuza chiya sekuru. Akainzi kana wakura zvimwe zvamuri omoto toka fumai. Chinji ari mwana wenyu chichigwa ndiri pangu. Iye Wakaita wakaita sabhuku mu ashaika ndiani? Ndipakaita sabhuku. Saka achifurira waigozo. Mukuru ndiani mina achifurira? Ndichifurira. Saka achifurira waigozonopa uyu sei misabhuku musikazi? Wakati munhu wamukoma wangu. Musha munda wamukoma wake une mukadzi aripo. Ndakapuwa here gupuro? Ndakapuwa gupuro. Wakadzinga iye Anogodzinga ndiye anga ari murume wake. Ko ko munda wambuya ningi? Wambuya Mazuru. Ini kuziva kwangu pamunda wambuya Mazuru ndakafunga. Ini ndichizopinda pausabhuku kwengwa. Ndakapinda kwandipinda mumasabhuku atoti wandei mberi mberi kwangu. Makapinda rini pausabhuku? Mukwesha wakafa kare ka? Wakafa kare. Eh. Mukwesha wakateya baba vaTomu vachi vakaenda Gokwe. Eh. Ndivo vakati indau vakati indau toa mukoma auye inda kuenda Gokwe kuteya vana vavo vaTomu vakaenda Gokwe ka. Eh. Saka ndanotoa mukoma ndobva auya akanzi uwe mukwesha ndiwo saka pano vana kuri kuno chizoita bhuki inda kuenda kuona mwana dzoki. Ndobva aenda Benjamin wake naBenjamin kuzo. Saka wakafamba nebhuku mukwesha zvashosemeka. Kwakuzotozouya udaiti ndikaenda kubasa ndodzoka ndikaenda kubasa ndodzoka pamandika ichizoizoka. Mbuya Mazuru, munda wenyu wakatorwa rini nasabhuku? Wewe mwana wenyu? Inini ngangoti madyira pashi ndakangozoona zveparufu pachimunhu ivo vatopuwa manje manje pakafa chimunhu eh, ivo vatorima gore rapera vatokohwa ndopawakatanga kutorima eh, indakazoonera papa rwa rwepiri ava vanga vasabhuku kwemakore munda uyu ko vatomu vakatanga vakabusa vapinza nhingi uyo vaibati vatomuka mukwashi ungano nemununo wake takanzi ina Benjamin indamupa munhu wazhakari kumusoro kukwani kwamusima kwamukomana mugoyamupa munhu wamazizwa akaenda kuningira wamazizwa kukwani aa margira inzwai uyu wakakwana vatomusi Vatomo vaivoko mukwesha achiri mupenyu. Eh. Mukwesha akaita sabhuku akafa. Ava varamberi makamboita dambudziko mukwesha paanga aripo imi. Madyira pashi. Eh. Munda takapuwa namukwesha nanhevha ndo vakatipa minda iyoyi. Handiti? Ehe, avo vava vasikwana vava kubasa vava vari kubasa havatombozvizivi. Havazvizivi. Makapuwa namukwesha nanhevha. Ehe. Mukwesha nanhevha mukwesha ndokuzofa. Ehe. Tichingorima. Muchingorima. Ehe. Nhevha ndokutama hake woenda kwaMurambinda. KwaMurambinda. Tichingorima. Muchingorima minda iya. Ehe. Then ava vazouya. Ndo pakazo pamakazori chimunhu manje manje. Chimunhu akafa haana kufa gore rapera museri. Gore rapera museri. Mombe dzapera kufa ndopakona kurimwa munda iwoyuyu. Pamusoro imadyira. Ini hatingoti gagaga. Ndinoona ini mugove paakafa. Mugove achipuwa munda uyu munda wairimwa. Zvaari kutaura baba kuti kanzi hee munda wanga usingarimi. Uyo wavo wakazara donde. Hauna unorima asi hauna kumbodii. Hauna kumbopuwa munhu. Hauna kumbopuwa munhu. Munda wawo wese kubva pamba pangu ini pamba pangu eh, munda wawo wega kusvika kwazasi kuno kwamucheke uko havana kumbopa chii mm. havana kumbopa munhu zvokuti kwanzi munda kwanzi wakapuwa mukwashi aa ah, ah. Munda wakapuwa mukwazhi chiwedzere chiya chairimwa nababa vachigogo chiri kunoku ndicho chakapuwa chi mukwazhi. Munda wanga uri waMugove waakapuwa naMukwesha nokuti ini ava ndimai vangu hapana chinoitiwa kumba kwavo vakasadii vakasanditaurira. Mugove anga achiuya dzimwe nhambo achitotora ng'ombe pamba pangu achirima munda upi munda uyoyo saka zvavari kuda kubata bata kuti muna wanga usingarimi kana kuti kudii mari kuda vakangoda mari mm, mari vari mm. kutora havo mari kuvanhu mm. asi munda wavo uyo wakazara oh, zvinosungisa zvezvo zvokutora mari kuvanhu muchitengesa minda ah, ngatidai so inzwai maryira inzwai imi muri kukoniwa kubata musha imi muri kukoniwa kubata musha toda kumbokupai e, mwedzi mumwe wekugadzirisa nyaya iyoyo ava mbuya ava vanodzokera pamusha wava pamunda wavo wavairima avo maishanga ava vodzokera pa padongo pavo Right, ngatichidai ngatichidai maryira. Right, ngati chinyararai maryira. Ndimisapo. Ngatichidai. Eh ava havafani kufamba se se semhuka yemusango kana kuti seshiri inongobhururuka. Movatsvagira pavano pavanoisa musha wavo sekutsvagira kwamunoita vamwe vese ava. Ava mbuya ava munda wavo siyai wakadaro nokuti wakarimwa manje manje. Taura henyu. Iye ndiye mukadzi wake mukoma wake mwiwa. Aiwa. Mukadzi wemukoma mukadzi wemukoma pamusoro esabhuku. Eh chifurira munin'ina wenyu handini ndizvo. Eh. Chinda yamunotora chifurira. Munoti ndaenda kudaro kwamambo. Ndaenda kudaro kwamambo sezvo uchingoziva kuti eh ava vanga vane musha wavo wanga uripo watinoziva. Handini ndizvo. Mm. Tanzi tivape pekuti vadii vagare. Kana ivo vachiona kuti pamusha apa pakadii pakavakwa muchiwirirana izai achifurira ndiye achati pane imwe nzvimbo yemunda wake pate yemunda wake opa vovaka vogara zvakadii mm, zvakanaka saka imimi basa renyu chete sekuziva kwamunodii kwamunoita kuinda monononedzera munin'ina wenyu zvakadii zvakanaka mowane solution yekuti mai vawana pekudii pekugara zvinongova simple sasabhuku toda kuti tiite zvinhu zvinoita hatidi zvekuzoda kuinvolva mapurisa nekuti tokuti nhasi hamuchisiri sabhuku hazvina kunaka izvozvo imi zvomoita maryira muri vanhu vakuru vatinorespecta ndimi vanhu vatoratidza kutoti munopa vanhu gwara direction rekuti tofamba sei asi mukaita usabhuku huna maburi wokutengesa nzvimbo nokukara mari hazvina kunaka imimbi mukazvokupuwa zvihuku nechi nechichi muchitsveterwa nevanhu vachida kuita ngi zvokuti ndakupai chakati chindipai pokurima ndakupai chakati chindipai pokurima harichisiro zere renyu rinofanira kuita izvozvo ava mbuya zvamunongoona munhu achembera imi muri munhu achembera muinaye mbuya ava munovaziva vape ava ava musatombo ava hatitombotauri munda iwoyo hauchatofaniri kurimwa unofanira kana watorimwa unofanira kunge uchirimwa nambuya kana paine arima taakuchitangira ipapo imba yakaiswapo ndeyani ndeye mwana wachifurira ndeye mwana wemwana wachifurira ngaibviswe imomo imba iyoyo mopa vana venyu pavanofanira kunge vachigara kwete kuti muri kupa vana venyu muminda yevamwe vanhu uyu munda ngaiuye panapa imba iuyu ndingatofara zvikuru akauya akavakira pamhira apa dondo rese riri kutotinetsa nemapere kudai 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 muri kurimepi moita minda yekukombera vana venyu vacho paida wakatiza akainda ushe hatimuoni vamuri kuti vacho ndo vana venyu vari vari kupi asi vevamwe akangoita two days asipo matotora mapa mumwe munhu taurai tinzwe maryira wakati mutawo mukoma Minda yavo achigwara pachimba chavai vana vake aigwara vana vake pamaka. Uyu mukadzi wake wakaputsa imba yacho chichozva kuti chii chokuita tabheji matitora chii chokuita chifuta ichi. Maryira, maryira. Vaitoputsa chiona ini. Maryira, muri sabhuku. Imi toranai nachifurira kana matadza kutorana nachifurira muchiona kuti decision yacho munoiita mega sasabhuku. Handiti? Ini ndikaita mukoma asingateereri ava akasanditeerera madzikoma angu aya andinosenza nawo kana vamwe vasiri pano vakasanditeerera ndinoisa decision yangu samambo whether wazvifarira kana kuti hauna kuzvifarira ndinoisa decision yangu ndinodeclare kuti taakuita zvakati because imi mukada kutaura zvekuti chipfurira chipfurira haasi sabhuku ka sabhuku ndimi ah, munda wamukoma wake ukuita sei mukoma wake ane mukadzi watinoziva ane mhuri yake aiwa hazvina kunzi anonogara chero ipapo hati munogona kungomupa chero pekuti oh. avakire Eh, ndinobikira imbo pamacho eh, imomo mudondo macho eh. pachifurira pacho kana mukadaro munda wamombe munouziva mosvika momupa rangu riripo kana avapaza yacriminal takutoripota kumapurisa mm. imi sabhu kana matadza kuita izvozvo izvozvo avo uyo munda wambuya mazuru vamaa makapa havachapindi imomo munda wambuya mazuru vanotora munda wavo kubva izvozvi zvichienda mberi iye shonai unokuropuwa minda unogobhadhara zvaunobhadhara Imimi kana muine decision yenyu handioni kuti chifurira angapinda pamuri kuti hazvifanirwi kuita. Imimi ndimi munopa decision yekuti zvandatati bamunini tiise mukadzi uyu paanofanira kugara ari. Nepokurima kuti arime ari panapa. Ane vanaka. Musi uyo watatonga dare panapa. Makapuwa mari imimi. Makamupa here? yomwana uya wesostina waka wakabva kurohwa kwaningaiwa handizvo zvandiri kutaura imo kuti vajare kudya inoda kuti vaone kuti zvinhu zvandiri kuvataurira izvi ini ndine ndichiona ndichinyatsokuona kuti vanhu vari kuita zvakaipa imimi kana muchidaro kuti uyu mwana uyu agofamba achigara achifamba chete asina paanogara izvozvo ndozvamunofanira kuita kuziva kuti munhu uyu haachina murume unofanira kuonekwa kuti adini arege kutambura right inzwai eh, tataura tichiti tataura tichiti vari kunyora zvinyorwa zvedu ndiani handisi kumboona vari kunyorwa chinhu eh, oh. hanzi hanzi vari kutopisa mavivi vanani Ndivo vari kunzi varambidzwe. Ah, vanga vasati vatongwa. Vavasati vatongwa vanonorambidzwa nani? Sabhuku muchibva pano Margira wopfuura nepana iye Jozi waiti ati tomuda pana mhene kuti warega nei kuuya naachifurira vakambouya mopfuura nepana Joze moti ndabva kwamambo ndanzi mombomira zvamuri kuita kana vaine zvavanoda vanouya kuno topedzerana ima imi toda kuchengetedzai musapinzwa musvina navanhu musapinzwa musvina navanhu munopinzwa musvina navanhu atoda kuchengetedzai eh, munopinzwa musvina navanhu vanhu vanouya vokuvhevhetedzai voita zvinhu zvisizvo nemi musapinzwa musvina navanhu chifurira uyu monomupa monomupa papanhingiri mumunda wamuhu waairima ava munda wavo tati ngautodzorwa ivo vari kupisa maviri vari kutoshandira vamwe vanhu havadzingwi budai tinhingire daidzai vamwe asati atobuda chimbogarai pasi kume asati abuda eh. iye shonai waari kutaura akarima kumunda kwangu kuseri kubva make kunorima kwangu kusina vanhu kwaanorima kungorima chete kungorima zvekutsvaka muromo saka upi iye iye uyu wachifurira eh. Wakarima kuna Samson kuya kurima kungobva uku kwakutobaya achiinda dzasi kugona. Ko anozviitirei? Ini ndakatopa uyo kuti kuti amupe task iyo kuti agotaurirwa nemi zvaari kuita. Pano ndakanzi ndini sasta wani ndoga hapano ndakaendapo paine acho andorinoinda uko hande iye ari kuramba hande rangu ndikati uye kudare haadi. Ah, anouya. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.